po ere uko nekoko. Ladies and gentlemen, kusangana zvezvakare na Tete Chantox. Tete Chantox vari pano, maswera sei kose kwamuri ikoko. Tete veRed, yes, pano paRed family tinokuchingamidza ine mufaro. Ndichiti makadii kone kuswera. Mana ve100s, maswera sei kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana ikoko ndawana. How are you? Let's just quickly share. That's our first assignment. Pose patinoya pano. Tino share live yedu kuti zviite zvakanaka. Let's just share. Udane umwe munhu asatazwa. Vamwe ma notification ka. Vamwe ma notification hamawe. Saka it's your duty and spread the word. Do instruction ekapiwa ma true disciples. Go ye and spread the word. I can see we are already 50 people there. Hello, Chipo Kunjanja, Nyamuka, Greater C. Hello, Banwa, Chipoka Janda, Nyamuka, Ndawana, Muchani, Cosmos. How are you guys? Pamela Moyo, Lucia Chikanya. Yes, how are you guys? Always good to see you, Pamela and Lucia, and everyone who is joining us now. Melemeo, what's up? Vena mnemo tatenda rose mumera chifedza dziva ndifarirewo nemalove nemalikes kudero zvichiita sezvamuri kuita izvo ndinonzwa kufara. Tatenda rose okenda kumhorosa Anna Mperuka, Elizabeth Gwangwara chifedza dziva. Who is this one? Lucy Chigodora, Nonoza Wapuki. How are you, Nonoza Wapuki? Ibatai. How has been the day, guys? How has been your day? My day was okay. It was really good. I was a bit chilled. Yeah. Gungwa rabapedza veharara vachiti pane vanhu vari kuti maisa nevanhu vakuru vari kupindawo mazviri. Newton, Eland, Boo. I don't know what you're talking about. Oh, ndakubatira comment pam. So inyaya dzokuerenga makomenti usati waona idzi. Rose Matsambe, Otilia Chinomona, Shailene Matsa, Petros Muzembe, Aras G.J. Johnson, Nyakarombo, Tatenda Irikwe. How are you? Alexandra J. Junior Mtambra, Tendai Mukanda, Tendai Ivan Due, Tabo, Patricia Machitito, Mai Akuzwe Mikaela. Nas tirikutaura nezvenyaya yeutano. Nasi ndapoti tipenda kunyaya dzeutano. Why? Simply and mainly because live yedu yatiri kuita yamuri kuona right now at this juncture and at this point in time is being sponsored by Easy Health. Easy Health Care, you remember they have been sponsoring my lives. They have been sponsoring them, but specifically this one now is cases of Easy Health. And titombodikana kutomboverenga zvavanga vachinditi tete mozoti verengerawo mozodai. Easy Health in a very understandable language. Vano isa ivo gap. Let's keep sharing, guys. Let's keep sharing. Vano bridge kana kubatanidza gap revanhu vari kurwara vasingarwari nemadokta. Tomboti warwarirwa neshamwari, tomboti hama yako yakolapsa neMutoriro kana kuti yakolapsa yarwara. They bridge that gap. Easy Health vanochiti iwewe, if you are in South Africa, if you are in Botswana, if you are in wherever you are, Harare, England, you can consult your doctors. Whatever way, pane munhu anoda kubuka for this medication, can you give me? Ndoendawo kupi pandinokwanisa kuti ndirapise hama yangu. Then they connect you with the right health practitioners. Inogona kunge iri asthma, inogona kunge iri flu, inogona kunge iri anything. They know the best doctor in your vicinity. You understand? So it is a smart healthcare provider that gives a world-class healthcare portal that bridges the gap between medical practitioner and the diaspora sponsors anywhere around the world. And that somebody in diaspora can use Easy Health platform to sponsor a medical related service. Murukona.
to be offered to a loved one back home. Okay, you are in diaspora, you want someone kuti arapwe. Okay, are you in Mvuma? Are you in Chivu? Okay, there's a doctor who takutomubhadhara mari indaunorapwa pakati zvese has been paid. This includes pharmaceutical requests, medical procedures, and medical requests. Zvese izvoneko zvitosvika zvitoripo. Saka if you click their website there yanda clicka kutopuko, they will show you how to register. Yes, it's available on Google Play or Apple App Store. You register there www.easy.health.co.uk. Right. Then you can also be reached via admini@easyhealthcare.co.uk. Yes, ngatirapise hama dzedu. My numbers are futi. This is on website yao. That is +44 7310 If you want to know more, you can click pa website yao pamsoro. Vani Zimbabwe number zvakare +263 772 Thank you very Easy Health. Neku offer zvinonetsa mazuva ano takazondorapwa pasipo tikazodini, but now we are dealing with the professionals who can actually suggest kuti kana kuti vakubatsirei kuti unoenda kupi. Anditika vane mabenefits zvakare vainawo Easy Health anosanganisa iwo kuti iwo you get better remittances than other existing firms. No, and then platform where medical service providers provide information. Vane information vanotirapa yakakwana, they can allow that to be facilitated. Vanoitawo a very safe and secure payment facilities, and also vanoita kuti vakuendese kumadoctors re-registered anozikanwa, and neprice yavo unogona kucompare zvakare. Thank you. On that note, tichapedza some of their benefits that they provide, and thank you so much Easy Health for that. Right, nhasi ndikuda kuti titaure nezvishandiswa zvavo. Munoziva kuti tichikura, inini, to be very honest with you guys, and I want people to call me those who are in the know, vanonatsoziva kuti zviri kufamba sei. Tichikura taingoziva kuti, inini personally ndaingoziva kuti kana zvichinzi zvinodhakwa unomwa doro. Then kwaivawo ndaiona glue, ndiri munhu wangu asiri wedoro maningi, ndaiona ma-street kids aya achishandisa glue. But mazuva ano ndaakunzwa kuti kwanzi kwane mitoriro, kana kuti kwanzi kuri kushandiswa madrugs. Ndeapi madrugs aya aakushandiswa mazuva ano atisingachaziva? Zvonzi ari pamadrugs, because itisu kuZimbabwe tasingazvizivi kuti madrugs aya anowanikwa. Ndakati ndichisvika kumusha muna December, ndakaenda mune chimwe chibottle store ndichitowaya zvangu, ndakaona kwakutengeswa kanonzi kaBronco. Chinobonzi Bronco ichi, I think kabhodhoro kadiki diki. Ndoda kuti munhu anonatsoziva atiisire messages kuti chii chinobonzi Bronco neMutoriro. Bronco ndo Mutoriro here, because vanhu vari kudhakwa. Ungutozvona munhu atodhakwa kuti madrugs. By the way, tine vanhu vamwe takauya kumadiaspora kare atisi kuziva zviri paground. Tine vana vari kuZimbabwe. Tiudzeiwo kuti chii chiri kuitika nevana vedu vatakasiya kuZimbabwe neshamwari dzedu. Ndakadarika nepane imwe imba muna December pandakaenda kumusha, zvikanzi ari kurwara. Ndikati ari kurwara nei? Zvikanzi aiita zvemadrugs. That was very strange to me. I could not understand it. Vedu zvinhu zvakaitika kumusha uko. Things have changed. Kana wane nguva usina kuenda kuZimbabwe, things have changed. People are now using zvinhu zviri strange zvatatisingazivi. Hanzi kwane madrugs, hanzi kwane mitoriro. What is mutoriro? Kwane Bronco. KaBronco ndakakaona pandakapinda mune imwe bottle store, ndandine foto racho panapa. Kana wakabata kaBronco ikako, vanhu vanofara. Yanzi Bronco mushonga wechikosoro tete. Bronco mushonga wechikosoro. Rikani boku edha. Ndoda kutoedha vanhu vanonatsoziva kuti ndezvipi zvazvi zvinodhakwa zvaakushandiswa nevanhu, because atizivi. Akasiri kadoro here kamwe kadiki kanongowanikwa mubhodhoro. I thought Bronco is brand ka. Haisiri brand here. Because turipo tumwe tubhotoro twandakaona tudiki so. Tunoshandiswa. Twavanotengesa mubhotoro store. Twakange kunge brand. Hanzi Histalix ndozoita rimwe racho. Ko Mutoriro chii? Mutoriro. Ungozozvonzi hanzi arwa neMutoriro. Mutoriro chii? Tibatsireiwo vedu. Tinoitira kuti
Vamwe vanhu mutoriro is called crystal meth in English. Saka vanozvishandisa sei? Kaindebo edha vamwe vari kadiki I think ka medicine kadiki kaindebo edha vanhu pano. Edeka iwe anyway. I think this is a very important topic because tiri kungoona vamwe vanhu vari kungonzi pama drugs. Ma-drugs aya ndaapi aya ndiwo mabhurongo acho nemutoriro here zviri kushandiswa izvi. Vanhu vari kushandisei? It's a cough syrup ine 99% alcohol. So ukanwa kese zvakaoma, you will be finished. And vanhu havasi kuedheka sei? Tiudzei nyaya dzacho idzi. Vanhu vari kuzvifambisa sei? Hanzi gukama fela. Chii ichocho? Okay, Bronco mushonga wechikosoro andiziva. I thought it's a drug ka. But ndirikunzwa komutoriro is this my brother used kunwa ka Bronco. Okay, call me +27 regandite song. I want people to call me. This is very special because we want people to understand. Toda vanhu vanzwisise kuti kana zvinzi vanhu vari kuita madrugs kuZimbabwe chii chava kuitika mazuvano. +27671853752 ende tingafara kufonerwa nemunhu aripo pamadrugs acho iwayo. +27671853752 plus ndingogara chingore chaunyora +2761853 okay, regandida so ndoda kuti vanhu vandifonere ende ndiri serious. Call Tete. I want people to call me. Ladies and gentlemen, as we are waiting for people to call me, let's not forget this live has been sponsored by Easy Health Care, the bridger, mabridge ezvemutemo. Tomboti hama yako yarohwa nekurongo, inonzi kurongo kana Bronco iyo kana mutoriro, adona. They know. They will refer you to the right practitioners. Vanodila nezve Bronco, nezve mutoriro. Please call me. I want people to call me. And I want people vanoda kuedwa vapinde pakuedwa. I just want us to discuss about this topic. Timbona tsonzoti what is happening? Vanoba flat TV, votora powder, seri, vosangasa nezvimwewo hameno ikoko. Bidwe, uya pano tinzwe. Uya pano. Ndochi mutoriro ere iyo ndo mutoriro ere. Iyo kutora powder ye TV chi ndo mutoriro ere. Ko mutoriro chi? Zvacho. Ko mutoriro chi? Mutoriro unoshandiswa ende vanhu vasuda kufona fona ikani. Anzi na Miss D Gray. Mutoriro you can smoke it or inject it. Cocaine you sniff it or up your nose you can inject. Oh, that's mutoriro. Anzi vanoba flat TV votora powder seri vosanganisa nezvimwewo hameno ikoko. Okay, and then Melody Tatire kwanzi mutoriro unoshandiswa nebulb. So munoisa crystal yacho mukati wopisa from outside. And hutse hwacho haufaniri kupinda mudumbu, hunokuvadza. Bronco mushonga wechikosoro cough syrup. Thank you. I honestly didn't know that. I have to admit. Papo, I have to admit. Kopa mutoriro. What is mutoriro now? Okay, Bronco ndaiziva. Saka Bronco iyi inodhaka. Okay, Bronco iyi inodhaka. Bronco hanzi inodhaka zvikuru. Tikuvaona vamwe hanzi Bronco ndo. Okay, saka mutoriro neBronco. Okay, hanzi mutoriro. Okay, ko zvimwe zvavari kushandisa zvii. Ini ndaingoziva glue. Bronco it's cough syrup. It's only the overdose kuti vadhakwe. All right. Ini ndaiziva kuti vanoshandisa glue. Ndaiziva kuti vanoshandisa glue. Saka ndikoko ndaiziva kuti vanoshandisa glue. You can send audios. You can send audios as well. Kana usingadi kuzikanwa kunzi munoshuta mutoriro yacho iyo neBronco. Vanhu vanodzoka voti kana ukafona uchinyanya uzivisisa vanodzoka voti unozivisisa nezvemutoriro iyoyi kana nezveBronco. I just want people to call me and explain further what is going on. Right. Vafana vazhinji vakupenganawo madrugs. Handizivi ndianani vari kutengesa vafana haachateereri. Ndeapi iwayo? What kind of these drugs? We want to know. Because tasingazvizivi. Yes, hello? Hello, Tete Morise. Ndiripo, how are you, dear?
I'm good, thanks, and you? Thank you so much. Hey, talk to us. Why is what topic? And Bronco neMutoriro. Yes. Mutoriro angu handuziye wandinoziva Bronco because my brother used to drink that. Talk to us. Zvinofamba sei? Medicine so iri mubhotoro rakaita brown. Utori medicine unonzanzi unotengeswa neprescription, but I think vanhu vakungoita musikanzi wekungoti vakungoona mukoto wekuutenga. And kazhinji muno muSouth Africa ndo I think ndo maunonyanyowanikwa because pane vari kutoita madeals ekuti vanobva neBronco kuno kwachinotengeswa kuZimbabwe. Ini my brother mama vangu vaive kunoko bva vasiya hanzvadzi dzangu kuZimbabwe tiri 2. Yes. Hello? We can hear you. What's up? Oh my word, we wanted to know this. We wanted to hear this. We wanted to know. What is happening now? Okay. Hello? Hello? Yes, talk to us. I think network. No problem. Yes, you can go ahead. We're listening. Saka ndati brother yangu inini vaive kuZimbabwe, mama vangu vaive kuno kuSA. Yes. Saka unongoziva zvekuti unenge wasiya vana vadiki kuZimbabwe, they were still in high school. Yes. Saka vakangosiyiwa vari vega vari vakomana 2 kuZimbabwe. Yes. Mama vangu vachiuya kuno kuSA. Yes. Vakazotora mumwe mukomana kwasara 1 kuZimbabwe, mukomana mudiki. Yes. Yes. Saka vazodzokera kuZimbabwe zviya zvekuti unotoenda kuZimbabwe maholidays aDecember. Saka aive nekasystem kekuti ainonoka kudzoka kumba okiya rumu yake, ononoka kudzoka kumba ouya unokera mama kana kuma12 midnight. Mama vakatanga kumupopotera kuti inini handisi mukadzi wokuti unouya uchinokera dhondo kuklinurira kuti because aida kuzopinda mudining kuti achechi awane chikafu. Saka mama vakatanga kucomplain. But pavazomubvunza rikwezuva vakati ndoda makiye kurumu kwako, why is it you always kukiya kurumu kwako hautsvaira, una time yekutsvaira, unobuda panapa makuseni odzoka sometimes midnight, ndoda makiye mbaamboramba nemakiye. Mama ndo pavazotora makiye aya pavanopinda murumu make. Yes. Pavakutsvaira pavaona tubhodhoro twenhingito twakatozara pasi pemubhedha. Yes. But maitoti paanotodzoka kumba anenge aine nzara, enda vanga vakuita basa rekutengesa like zvimba, property yamama, zvimba nenyaya yekaBronco ikaka. Because hamena hanzi chakanongoitisa, kanongoitisa kwedzungu so. Iye mwana we aishandisa Bronco iyoyo. Aishandisa Bronco. But it was like 2015 chekuti mama vangu vakabva vadecide kuti you know what, handichakusiye pano wega, ndinotouya ndikutakure ndiende nekuSouth Africa. Saka vavatoya naye kunoku, but kunoku kwacho inini ndakagara naye aisatobokaregera, taitogara chinetsana because aingokanwa, itongoona akatuviga mubhegi rake. Turi addictive, handiti? Tutori kana nanhasi aitinga achiri kutonwa because unotoona nemutauriro wake unotoona kuti munhu akatorohwa nedrug. Kwanzi nemumwe hanzi unostika neBronco. Exactly. Mumwe musi ndakatomborwara nechikosoro. Ndichikosora akatotitora kaBronco akandikati no I don't, but mushonga wechikosoro. But manje vanhu vakunwa as a drug havaumwe because remember kana uchimwa mushonga wechikosoro unonzi inwa 5 mils. Yes. But vanenge vakutotora like kutonwa twakatowanda odhakwa. Toriro ndowani kungonzwa kucomplaina nevanhu because vabereki vazhinji kuZimbabwe vakomplaina nemutoriro because hanzi unopedza kana 3 days hanzi mwana akangorara ngamuke nemutoriro. But handiuziva hangu kuti wakaita sei. Okay, Bronco ndanzwisisa because, and thank you for that, because you know what I thought, because pandakaenda kuZimbabwe December ndakapinda munemwe bottle store muchitengeswa tumabhodhoro twebrandi twakaita tudikiso, so I thought maybe nditwo kaini. Tunenge turi maybe nditwo, but kazhinji tunenge turi mubhotoro, fange Bronco inenge iri mubhotoro rebrown so. Okay. Oh, thank you so much. Thank you so much, mwananzvadzi yangu. Rega timbotsvaka vamwe vanogona kutitsanangurira kuti saka Bronco iyi but haana kurwara here mwana we. I think akati. You know, I think this is very special kune vana vari kuZimbabwe kuti vanhu vanzwisise
kuti vanhu vanzwisise kuti ndeapi madrugs aakushandiswa nevana kumusha, ndezvipi zvinodhaka zvaakushandiswa nevana kumusha. And as we are talking about that, don't forget that we have been sponsored. Hanzi tinototengeswa twakavigwa, they don't display. Okay, that's Melody Tatiri. Hanzi ndafarira kuti kwanzi unotostick. Easy Healthcare has sponsored this live. Kune vanenge vachida kurapisa hama dzavo kumusha vari kumadiaspora, we can click on their website, then we link up vanokuconnectai kwese kwamuri kuti madhokta amungakwanisa pa muchida prescription ipi kana muchida dhokta wezvechii at an affordable price to the legit doctors, not mafongkong and the normal prices. Easy Healthcare varipo ipapo. Easy Healthcare kutopuko, you can click if you have got family member yako iri kurwara, hausi kuda zvekumbotumira mari, unoda kungobhadhara direct kuma doctors, you can use that. Yeah, thank you so much. I'm just glad that nyaya ye Bronco ya Jack, I didn't know about Bronco, to be very honest with you. I wish I could know someone anoziva kuti mutoriro chi, because I think these are the most two things that are being used nevanhu kuZimbabwe, nevana vedu vari kuzvikoro. It's important, maybe kwauri hako it might not sound that important. Who's that guy aimboshanda with the street kids vaiita zveBronco? Okay, shame, drugs are destroying our youth's future in real. Oh yes, oh look at this one. Thank you Zezu Samtoko. Hanzi chibuku chakaperera, avachaiti zvechibuku vana. Yes, hello. Hello, Janduks. Yes, can how are you? I'm good, thank you. Thank you so much. Yes. Mutoriro ndo inonzi kuka, inonzi Christ on net. Okay. Ndo yavari kuisa muglobe, ndo yavanoisa mubhaubhu, atimaona. Ndo mutoriro wacho idrug Christ on net. Mukatarisa mavhidhiyo ari kunzi inonzi mubatira pamwe ekuZimbabwe iri kuitwa naSavannah Madamombe. Yes. Vari kuexplaina zvekuti mwana anzi Harare anenge achingofamba anogona kuita 2 weeks mwana asingarara asingadye, saka pfungwa manje dzinodzimara dzakuudza munhu kuti wakamuka iye munhu akarara, saka mwana anzi anopedzera kuona hora, andimaona achifamba, munhu anongorara achifamba. Ndomutoriro ndokuka, saka iChrist on Earth ine mazita akawanda, andimazviona. So vanoishandisa sei? Vanoishuta here or what? Ndoyavanoisa mubhaubhu, handiti iye anoziva kubika kwacho, woisa chigwenya chilaita, woibika, pane humwe huti wavanoti havafanirwi kuhuputa hwekutanga. Then kana ihwohwo hanzi munoninguduka here, I don't know, but vanozoshandisa global kudrowa whatever drug vachona roadmana straight kubrain, handimaona. Nemhino kana kutomwa? Vanoita kuputa. Thank you very much. And that's what people are saying. That's exactly what people are saying. Hanzi haadye haurari, hanzi kufamba 2 weeks. Harare anenge aine energy. Saka manje paipa kuti anenge asingarari manje munhu harare handiti. Yes. Saka iye Bronco anogona kurara akasvinura then orota achifamba odropa anoona hora, saka vanhu vanzi varikupedzera vari kunzi maprofita, because anenge akuti ndiri kuona chakati. Vanhu vanozopesa noenda kumaprofita zvonzi mwana ane manjuzu, mwana ane chakati, uye mwana zvake uri mutoriro iyoyo ane madrugs, andimaona. But chimbotitaurira, it's like iwewe you understand zvakabva kupi, because takasingazvizivi isu mukukura kwedu. Like taingoziva kuti munhu anogona kungodhakwa nechabuku kana chapomba kana glue, ndo randaingonzwa rimwe raingutaurikawo kuma street kids. Izvi zvakazointroducwa nani izvi? Who introduced these things? It's worldwide. Zvakafanana nezvemaTV izvozvo, we never knew kuti muzvimaTV zveGoTi mune mercury yavanoputa vana, handimaona.
Yes, no one will share my pass and love what you know about a marriage or any Bronco. Mazvaya, we are in the Gatomoshan with Bronco. I did not go to the back because go and I need to interact with my books who are South Africa. Yes. We shall go to consider the end, Mariachi, my books, Wechijandukwa, Bronco, Bronco. Jesus. Saka imimi mukuona kwenyu chino affecta chiiwo chinechi. Chipi chacho kuka. Yes. Anditi aishandiswa anzi panguva yehondo World War II kuti masoja asarare aite kurunda vachingorwa zvotimaona. Okay. Saka izvozvi vana vakungomodhokota vana mabasa mukada kuzvitarisa tenge kuchitunguza kwazviri vane mabhesi pandori nedzimba. Yes. Kutengeswa bhuka yacho ndodzinotutirwa mutoriro wacho. You understand? Oh, you know what? You know to be very honest, mwana wangu I know vamwana vanogona kufunga ndikuita zvemafanis. I'm so disconnected and so tomboziva kuti zvinofamba sei because inangu ukanzwa vanhu vachiti bhesi tinoenda kubhesi because vana vanoenda ikoko handiti vakomana vasikana pane room tamba nesemba inenge about 7 rooms saka pane room 1 the owner ndiye anenge vachitengesa mabhuka acho ipapo saka aisingatoputirwa ipapo pavanenge vachiti pabhesi atimaona. Yes. Saka you find kuti vari kuita zvemusic zvekurepa mamusic they take it kuti varekode usiku hwese havarari handisari vanhu havarari. Saka drug zvarunoita unohuka unobva wangofila hai every time saka unongoda kuramba uchingoritora iwewe mari haushande saka chinopedzisira wakuita kungoti chero chawawana kuti utengese chero kuti gasiwa pamusoro vanhu vanongotora vanotengesa handimazvona kuti vavasinde habiti. It's bad. Yezvinenge zvikuru yapo kwaendeswa vanhu kuZimbabwe asi kwakaita inonzi chicovid saka rehab yakatovharwa. Okay, kwacho vane rehab center yevanhu vemutoriro. Handizvizivi. Kana kutoendeswa vana vari kutonzi kana adarise kana pfungwa dzatacha because munhu haasi kurara vanotanga matonzi vaendeswe kuhospital vongoneswa patreatment yemapenzi kuti vawane kurara because mushonga wemapenzi unokonzeresa umboti zvakaoma kani zviri kurwadza and nevasikanawo varipowo pamadhiri wayo. vasikana varipo. Wow. Hai handizivi. Honestly ndangoti mwoyo wangu noti kuti pane munhu wandipa topic. I just saw pane video chagaisa vana madamombe paFacebook munoona itoripo program yaari kutoita nevana vasikana vakomana zviri kuzvikati mahwindo apera midziyo iri kutengeswa kuZimbabwe. Savannah Madamombe. Okay. No, thank you. I will check. I'm so disconnected about this. I don't know why for some. Thank you so much. Monandres. That is it. Murukuzvinzwira. Imi ndimi mune vana vari kumisha. You have to know about these things. Kitira kuti tizive kuti pasira tava kurarama isu tainzi inini I remember ndiri grade 6 grade 7 takarohwa nematicha kunzi wamwire ingoto doro ngoto zvayo maheu zvawo but zvinhu zvachinja vanhu vakutoshandisawo zvechirungu izvi ende nevana vevasikana hanzi kunenge kuchinzi kubhesi zvichiindiswa ikoko vanhu vachita hai. I liked what she said hanzi zvaishandiswa during World War I World War II kuti mazima iyo imethi yarehwai kuti vanhu vasaita sei vanhu vasarara pakati peusiku varare vachingorwa vamwe vati kwanza hanzi unofamba 2 weeks vamwe vati kwanza unostika vamwe vati kwanza unoona zvinhu can you see that handinambobvira ndazviruta kuti we will have such problems in Zimbabwe. I just thought maybe zvinowanikwa kunzvimbo dzakaita sana South Africa. I just thought zvinowanikwa kunzvimbo dzakaita sekuna naAmerica. Tava nazvo hama dzinodiwa hanzi namasivanda maitadiwa. Very scary zvakaoma. Yes, very scary zvakaoma. So I came up with this program iyeyo yezvemadrugs emushure munenge ndati zvatasponsewa neEasy Health Care ndivo vanokwanisawo kuti tomboti uri kunze kwenyika tomboti uri kwauri kure ikoko they can help you kuti vakurifeye maybe uri kuBulawayo maybe uri kupi. Easy Health
care, they can bridge that gap. Okay, you just want to pay your money, you just want to know the right doctor, uri kwauri ikoko. Then vanoita kuti medical practitioners nemi madiaspora sponsors mukwanise kurapisa uyo anenge aita dambudziko ringave rechinyi. And vanoitawo kuti kana uchida kuvajoina, you go to Google Play or App Store, wojoina website yavo www.easy.healthcare.co.uk. Very affordable, very efficient. Prices are right, doctors are genuine, they chokwadi. And then vanoitawo home visits in your home setting. That is kana ngemandirapiswa nemadoctors iwayo vanofacilitator those home visits, and very very confidential. Shakari avaiti zvokuzoti takatomubhuka uyo takatomurapisa aitorwara neMutoriro uyo aitopenga uyo takamurapisa tisu. And then payment facilities, they are very safe and up to date. Doctors avo nevane certificates, and they state their prices well in advance. Unenge uchitoziva kutoti hauzo overchargiwi, unopinda muzvinhu zvaunoziva, right? And ndizvozvo most importantly ndizvo zvavanoita. If you want to know more, you can also follow them per website ravo, then you do the right thing. I think we need to hear from one person anoziva nezvetopic. Vana vedu vaparara, hama dzinodiwa, vana vapera. Unoona munhu achiunyana achishiringa simply because ari kushandisa Mutoriro iyoyi, simply because ari kushandisa iwayo madrugs iwayo. That's very bad. This is quite strange, but zvatojairika. From what the caller was saying, hanzi vatori nebase zvinoshandiswawo kuma-artists kune iwayo vafanirwa vamazuva havachitofunga kuti ndichagwadarika, havana kuziva kuti ndiri kushanyarika, vaifunga kuti ndichikumonyoroka, havana kuziva kuti ndiri kuzvongonyoka. Pavenga vachitonipisira sigareti, inini ndakanga ndichitozviaiwa sigareti. Vachinatsoita kuti zvibude zvakanaka-naka, zvichibuda zvakanaka-naka, zvichita lyrics. Ivo vaitafunga kuti vanokutondimonyorora, havana kuziva kuti ndiri kutozvongonyoka. Ndirikona. What kudi toti kudi tochitongotaura zvese. Thank you. Unfortunately, unemployment is fast escalating the problems with the drugs among the youth. Drugs, it's very sad. That's mahumbas, mashu story. Hands mabasa akuchisina. Pamela Moyo, Tete. Hands na Messi Maswaniko. Hi, Tete Makadiko. Thank you so much. Ndilipo zvangu mwana zangu. Zezuru samtoko. Hands kuimba sina meaning. Hands na person, I'm laughing, but it's not. Yeah, my lyric. I think dinga roa malirikika. Pavanofunga kuti ndaminduka, ini ndinenge ndichitorova champidigori. Pavanofunga kuti ndavava kundishonyorora, ini ndinenge ndichitozvongonyoka. Nandinono. Hey, Vanava Marombe. Thank you, Messi. Welcome, Messi. Good to see you. It's been a long time. Thank you for the stars. I really appreciate that. Thank you so much for always supporting Tetewaku. Good to see you. Good to see you, dear. I hope you are doing well. Thank you. Pamela Moyo, Patson, Utoseka, Jaco. Patson. Patience. Who's this one calling now? Hey, let me hear from the horse's mouth. Hello. Ndimi kama neta neMutoriro maini. Talk to me. Chichi likwiti. Panyaya yema-drugs haina kutanga manje. Yes. Zvinhu zvakatanga kare.
Yes. But vanhu vakatanga kupinza madrugs aya akaita sana cocaine anani vaipinza zvinhu zvatingati ndezvequality. Zvakugadzirwa izvozvi yava mass production. Yes. Yanyaya yekuti vakungotsvaga chero chiingredient chinongoshandiswa kungonzi chero munhu adhakwa chinongoshanda. Manje izvozvo zvinokuvadza. Ende ndarwadziwa nepoint yataurwa namadhava yekuti mukadzi mukuru kunohodha Bronco kuti anotengesera vanhu. Ende zvikuratidza kuti maZimbabweans matsvagira atiri kuita mari akashata. Ichokwadi. Kutenga zvinodhabhisa kuti ndinopa mwana wemumwe munhu. Kuuraya munhu. Kutombozvifunga. Kutobvisa basi. Kuti unouraya mwana wemumwe munhu. Hausi kutombozvifunga. Yes. Ngatingozvifunga as parents, as sisters, as brothers, as communities kuti zvandiri kuita zvinoafekta sei mwana wevaridzi. Zvinoafekta sei mwana wangu, zvinoafekta sei muzukuru wangu. Ndiyo contribution yandinayo tete. Thank you so much. Thank you so much. Woo. All right. Thank you so much. Thank you so much. It's so painful. It's so painful. It's so painful. Ndikakurova nedanda unofunga warohwa ndikakurova nembaba unoti warohwa nedanda paunoti ndasura unofunga kuti ndakufuma nembaba. Mudombo makafufutira. Makafufutira. Ana mudombo makafufutira. Makafufutira. Wadya nyemba here, wadya bhinzi here, wadya chiko, wadya mangai, wadya imamvura iwe una mudombo makafufutira. Una mudombo makafufutira. Ya. Akuseka namuserugare chikwa. Kuseka namuserugare. Hello, caller. Hello, Wechijandukwa. Yes, how are you? I'm very well, thank you. Thank you. I just know ndasvika, program yenyatanga. Yes. So I apologize in advance kana ndikuzotaura zvimwe zvinhu zvataurwa kudhara. Yes, I have no problem. Repetition always wins. Repetition is a winner. Ini ndiri kufauna ndiri diaspora because ndoda kuti chandiri kuzvitaurira nekuti ndoda kuti raise awareness from vamwe vangu vari kuno kudiaspora vanogona kufunga kuti pamwe kuda zviri kuaffecta vana vari kuZimbabwe ivo they are not affected by it. Ichokwadi. So imene ndakaita project yandakaita recently. And I addressed some youth said in Zimbabwe. I just wanted to understand my health. Yevana vedu nema problems anosangana nevana vari kuZimbabwe. And that was one of the areas that I actually looked into. Yes. And ndarwadziwa pandanzwa not kuti ndajaja ayo asi ndarwadziwa pandanzwa kuti izvo there was a lady ainge akatakura mabhokisi eBronco achiti ari kuendesa kuZimbabwe. Nekuti obviously iyo from her point of view ari kuda kumeka mari zvinhu zvakaoma, and I can almost understand that to some extent. Yes. But ndarwadziwa kuti this is actually one of the main problems. Bronco is banned in Zimbabwe. Yes. It is actually a cough mixture. Cough mixture kudhara yaigadzirwa ine a substance inonzi codeine phosphate. Saka codeine phosphate unoona kana matablets kana vana stop pain wire. Inoita kuti ufile a bit sleepy kana uine pain kana uri kukosora stereke and then malangi mabayo wakutonzwa mabayo nokukosora. So it helps yaibatsira kuti pain iyo iadressike uwane kusetla uwane kurara. But unfortunately yakazooneka kuti iri kuabuswa. So because it was being abused, when vakutora overdose because they could feel this little drowsiness. Vakutanga kuita enjoy some of them the drowsiness, we are because of that drug called phosphate in Bronco. So people started taking more and more of it. Yakuabuswa, yakutorwa almost as a part of my drugs. My doctor, methyl crest, Saka, it is a real problem.
Because what perhaps the one going to is that drug dealing is a problem in Zimbabwe. Yes. Kudhara kwakanga kuchiita zvanga zviro zvona zvekuti kana kuti vanhu vasvika mbanje. Ndizvo zvinochira kuti glue ndo rakanga ritori ritonzi riri outside. But mbanje, mangisi, maheu, masusu, muchaiwa. Kachasu and all these things. Yes. But unfortunately, Taka infiltrated one from other countries. They came into our country and they brought these things. And then you will not believe it. From this project, I was totally, honestly, like a shock. They're actually sponsored to continue to use my drugs so that they don't think about what they're doing. My drugs. My runners. They're my big shots. My big shots are behind it. I don't know. But my big shots, that's what they will be busy doing, showing this good life out there. But these children of ours, $10 to $15, $20. And then hope for access to these things. And then they start using these things. Saka vana vedu vazhinji they are being lured nokuti there is a high rate of unemployment in Zimbabwe. Saka havana chekuita. So there is a target. Vana vechikoro chavo chete, vana vari kuenda kuchikoro, they are selling this drug and they are using these little ones. Ukaona kugadzirwa kunoitwa mutoriro tete, it's beyond, it's actually toxic. It is not the real drugs. Zvataurwa naKola ataura achiti kwamboya quality drugs. They are not the real quality drug. These are drugs they can go to quick fix, go out and do the job. Quick fix, go out and do the job. Sakavana, they end up hooked. Saka, how do they sponsor their addiction now? Sakavana, we get them addicted. Katawata addicted, they will need to keep using. They don't have the money, so they will take anything. So, $10, $5, unokwanisa ku address addiction yako, but when down it take them drugs. So this is a real problem, yes. A real problem on the ground. Yes. And Bronco is being brought in, unfortunately, from South Africa. In Zimbabwe is banned. It's not allowed. Not a strong in the jail going Bronco. Wow. So I don't know. Obviously, there is some corruption that is going on. Yeah, and Shakara Shiri. Because now they're trying to make a life, but someone they make a fortune over other people's misfortune. It's okay. Yeah. Wow. I just thought, this was something really close to my heart because I looked into it. I was saddened by it. And it is I'm glad with my subject. No, thank you very much. It's quite unfortunate. I don't know, for some reason. I was very, I don't know. I'm scared to zim to what is Bronco. I didn't know. But I know it's a word. Is Bronco. So you can just join. That was what was happening in Mandiri. But now I know. Even now I'm to watch that. There's another it also used to have a high level of alcohol as well. So they had to remove also the alcohol content from that. Okay. But Zimbabwe at the moment, I don't know, it's like it has to be very recent. Yes. That a little bit of alcohol content. They actually ask it's true. It's very true. Anything because our kids are not important to these drug dealers. They're not.
They are not important. The only bit that they're useful to them is kuti varani vachivaitira maranas vachitengesa matrack. And so they are very dispensable. Thank you so much, Cora. I really appreciate that. Thank you, Tatenda. Thank you so much. Have a good evening. Take care. Bye. Thank you. Okay, guys, so we had to incorporate this topic, and I want to say thank you to everyone who contributed, and thank you to Grape Water is banned in some European countries. Never give it to babies. Say grape water. Thank you for everyone who has been watching this program. Thank you so much, guys. I really appreciate that. Thank you to Easy Healthcare, tinokutenda zvakare for sponsoring this. Kana kunge maita madambudziko aminenge mainawo, Easy Healthcare, they do bridge that gap. Vanokubatsirai kwese kwese kwamuri, muri kumadiaspora kwamuri, muri kuBotswana, muri kuZambia, muri kuMalawi. You can just log on, moinda moclick pa website yavo, moza ndaitawo problem remwana adonha kuchitungisa, ndaitawo problem yemwana awira adonha kuchivu arwara kana mbuya. They can refer you to very professional doctors at an affordable price. They can do even home visits. Mobhadharana, moziva kuti munobhadhara chakati nechakati musati mabhadhara, then motoziva kuti dambudziko renyu rapera. Thank you. Bravo to Easy Healthcare. Thank you to everyone who joined us tonight on this live. We talked something very essential, critical here. Vana vari kupera nema drugs, vana vari kupera vasikana, vazhinji vari kumitiswa through those drugs. They are very addictive. Anoita munhu atopkanya imba kana kutoita crime kuba. So it's a threat to our youthful, to our youth. It's a threat to their future. It's a threat to us. Vanogwiza vakufa vamwe vacho, vakurwara, vakupenga, vakuenda kumajere, vakurepa, vakurepiwa, vakumitiswa, school dropouts, and all those things. So let's pray for our country. If you are there, you have been doing this, please stop it, because just because of money. It's not right. Thank you very much, ladies and gentlemen. I appreciate the stars. I saw them, and I appreciate everyone who watched this live feed. Good night. Tatend.